Abba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchira vateereri veEvangeli zvinoitwa mufundisi Trymore Muparinga inoparidza Kingdom Message Series. Donzvo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom ndeyerelationship, ukama hwemunhu naMwari, isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Vakagara mupoverty, vakagara munhamo, vakazvipfekedza kusabudirira, but Mwari ane chivimbiso mubhaibheri kuti you are not poor, you are rich. Kune vakavimbiswa utano, vakanyura mukenza, vakapfekedzwa kutambudzika, vari munhamo, but chivimbiso. Hallelujah. Zvandiri kuita izvi, understand, in life yemunhu ari pano anonyatsoziva kuti Mwari anosumudza marombe kubva muguruva, but iye akazorora murombe, haana idea. Akazorora mukudhakwa, mukusvuta mbanje, akazorora ane hembe dzacho, vane mazita acho, mabula vakazorora. Tine vanhu vanoda kurarama kupemha, kufisa tsitsi, but you can change life and make it. Don't miss the promise of God. You can make it in life. Jesus. You are wonderfully and fearfully made. Jesus. Mapfekero enhamo, disaster dzawakapfeka, kuda kunzwirwa tsitsi, kupfeka dzidza, kuti tikadii mabhuranda aikumura dzidza. You are appointed. You can make it in life. Jesus. Kuna akangopfeka culture, tikadii mabhuranda aitakabva kure, Malawi. Jesus. Machaina akabva kuHong Kong, vane mashops pagaufa, kure ndekupi Rirongwe neHong Kong. Nhamo ngairege kukutadzisa kunzwa message nokuchinja. Ukaenda mubhaibheri, mari hapana, but ramba kuita murombo. Zvinorambwawo. Akanzwa kuti atezvara vachapfuura vachinoveura makwai. Message iyoyo yakamutuma kuchinja mapfekero, dress renhamo nekudemba akabvisa, dhuku zvenhamo zvokubatwa maoko akabvisa. Rega kumirira Mwari uri kuwrong place, rega kumirira promotion yaJehovha uchiri kuba kubasa, hauende ikoko. Muupenyu ramba uine hope. Nyangwe chikoro ndakafoira, but I will make it in life. Nyangwe vari kuramba, but zvinoita. Above all nature. Where is thy master's son? And Ziba said unto the king, Behold, he abideth at Jerusalem. For he said, Today shall the house of Israel restore to me the kingdom of my father. Then said king to Ziba, Behold, all that pertained to Mephibosheth is now yours. And Ziba said, I humbly beseech thee that I may find grace in thy sight, O Lord King. Let me explain this story. We know this popular scripture, 2 Samuel chapter 9. Yemurume anonzi Mephibosheth. Your background in Yandulo Titisa. 2 Samuel chapter 9, murume anonzi David. Ane sungano yanga akaita na Jonathan, baba wa Mephibosheth. Saa time David paanga on the throne, ari pachigaro. Roba akatuma Ziba kuti pane wanda kuitirawo nyasha nekuda kwesungano yandakaita na Jonathan. Ziba ndokubva ataura zita remukomana anonzi Mephibosheth.
Mephibosheth mukomana nembiri yekubva kuLodiba, a low place, achiuya kuJerusalem, palace kuzogara naking. So a lot of people, they know this story. It was quite interesting, from rags to riches. But on 2 Samuel chapter 16, now yanda verenga, David anga mukirwa nemwana wake anonzi Absalom. But because David is a man of wisdom, he could not fight back his own son. David murume aigona kurwa chaizvo zvekuti tinonhororondo yekuti akauraya giant lions Goliath. But pane paakawanikwa achitiza mwana waakabereka anonzi Absalom. Chikonzero wa explain. David akatiza mwana wake Absalom. Saka munguva yekutiza, the anointed king, there was a time yaakatanga kutiza. Yet the anointing is still on his life, but he's running away from his own son. Absalom haana kuzodzwa nepfungwa yaMwari kuti ave mambo, but ipfungwa yake yakauya maari kuti since baba vangu vari mambo, ndinogona kuvatorera umambo tikarana zvinhu. But baba nekuunderstanda level ine mwana wavo uye nelevel yavari ivo, vakazviona zvisiri worth kuti varwe. David never fought back Absalom. There are things in life troubling you, and you are ready to fight back. Inzwa handiyo dzese hondo dzaunofanirwa kurwisa. Usati watomborwa every hondo inouya mulife mako, get a revelation. Why are you facing that type of a war? Usati warwa nezviri kukunetsa, imbova neresearch kana kutsvaka Mwari umubvunze uzive kuti sei zvakadai zvauyawo kwandiri. So David haana kurwa naAbsalom, yet haisi weakness iyoyo. Why? He's a strong man, he's a man of wisdom, he's a man of skill, he can fight. But on this type of fight, he never fought back. Ndokuba atanga kutiza. Saka time yaaitiza, murume anonzi Ziba, muranda uya akatumwa pana 2 Samuel chapter 9 kunze ndonondotsvagirawo wemba yaSauro, akauya naMephibosheth. Ziba 2 Samuel chapter 16 ndiye ari kubvunzwa namambo David. Ko zvii zvawauya nazvo? Ziba anga ateera nemadhongi newaini nechingwa achida kupa mambo David. Kuda kuti Ziba aiva nehati naking vari kumhanyiswa kana kuti vari kutandaniswa, vari kudzingwa nemwana wavo, than the one angoraiza achida kuva the king in the palace. Kuda kuti Ziba ane better revelation iri mari iri kumuudza kuti iwewe, although David is running away from Absalom, you must continue to support David. Although in this time he is running away from trouble. Ziba ari kusupporta ministry ya David nekuti ine zodzo, although iriyo iri kumhanyiswa. David ndi mambo akazonzwa kutungamirira Israeli, but pane paakamukirwa nyangwe ari wezodzo, akatodzingwa mumusha nemwana wake Absalom, akatiza. But ndinofara murume anonzi Ziba, murume ane better revelation, zvekuti although David is running away from Absalom, but Ziba will follow the one running away. Anotera ari kudzingwa kwete ari kudzinga. Ziba anosarudza kuteera David ari kudzingwa muJerusalem than kuramba akagara nemunhu ari kudzinga David muJerusalem. For one thing he knows, kuti pane zodzo raJehovha ndo pane choice yaMwari. Saka there are times yekuti pane zodzo pakatanga kurwiswa, wakaipa anenge achida kunyanyorwisa iwewe, nokuti chinoponesa life yako is when that anointing yaflowa kuupenyu hwako. Saka ndichitaura ndichiti, ukaona your leader achishoropodzwa kana kutukwa, vanhu ivava havana kunyanyomaka leader wako, vakanyanyomaka upenyu hwako.
nokuti through your leader, that's where you can get knowledge and a blessing. Because Bible actually not zodzo rinoerera kubva kumusoro richiuya kuzasi. So leadership inorepresentwa nehead. Kuda kuti munhu akataka leadership, strategy yake inoita sekunge ari kuvenga a leader, but the real meaning is heading the congregation. Why? Nokuti blessing yao kwainoflowa nako kukatukwa iwo wakawirirana nekutuka kuri kuitwa zvato obvious kuti yavo life haichachinja. Let me repeat this one. David is a king running away from Absalom. Izvozvo hazvina kumuita kuti haasisina zodzo kana kuti haasisiriwa Mwari, but patiri kunzwa kuti ari kutiza muJerusarema. Murume anonzi Ziba, ndoda kuti mumwe mutende akure kusvika palevel yezinhu zvakaitwa naZiba, kuti ari kuona kuti nyangwe David ari kudzingwa muJerusarema. But this is the choice of God. I must also pursue the blessing of David rather than to stay with Absalom, because he is not anointed. Haana blessing yaanopa munhu. Zvese zvaari kuita, it's out of flesh. Desire yake from the flesh yekuda kutorera baba vake position, aisa appointment kana kuti he was not anointed by God to take over from David. So pari kudiwa mwana anogona kuona kuti kumukirwa zvake murume, but chokwadi chaJehovha nekuzodza kwawo ndokwakuri. Zviri nani kutofamba neari kudzingwa than nevari kusara vari mukati, but isisiri pfungwa yaMwari. Very sensitive and dangerous, but I will explain. Ndoziva kuti inyari quite interesting kunyika yeZimbabwe, nokuti ihombe yemumachechi yaunounderstanda kuti mune kudzingana nekumhanyisana kuriko. But it's good to have knowledge and to know the mind of God, kuitira kuti zvibatsirewo iwewe. Nokuti anyway, iwewe wagara dzimwe nguva wakune kwaunopinda hausi leader, unolidwa. Saka you must know the truth. Bible rinoti muchaziva zvokwadi, zvokwadi chakusunungurai. So Absalom, mwana wa King David, but angoitawo pfungwa yedesire nizonati kuti I want to take over the throne of my father. Haisi pfungwa yaMwari. He was not anointed to do it, but it's the desires of the flesh. Saka through the desires of the flesh, ari kuti inini ndini ndamambo. David kwakudecide kutiza, yet he carries anointing. You can be anointed, but there are certain battles you need to run away from. Ask Joseph. Joseph was full of anointing, achifamba na Mwari, but paakanetsana na mai Potifa, Bible rinobuditsa pachena kuti Joseph wakatiza. Anotizei kana iye achityika Mwari asinei nazvo. He knows one thing: there are some battles we need to run. Running away iyoyo isiri nyaya yekuti une fear, but iri nyaya yekuti you fear the Lord. So you are taking the appropriate action because you fear God, not men. David paari kutiza mai Potifa, haatye mai Potifa, anotya Mwari saka atiza mai Potifa. But mai Potifa vanogona kufungidzira kuti mukomana ari kutiza iwo. David haadi kutadzira Mwari. So because of the fear of the Lord in him, you run away kubva kuna mai Potifa. But mai Potifa vakatarisa David, vanoti mukomana anditiza. But dai vabvunza mukomana wacho, he is running away because he fears God. So King David, full of anointing, anotiza mwana wake Absalom. And ane nhororondo yakanaka yekuti akauraya Goliath akaraya ananhingi. But the battle against Absalom, taakunzwa nyaya yekuti he chose to run away. Hausakana une autobiography yakadaro kuti wakarowa ningi. Hapana panofana kuzonzwa kuti pawakazotizawo ningi. But a man of wisdom, a man with revelation, anotofarira kuti ndifambe mupfungwa yaMwari. Let me help you. So David
anotiza Absalom. Nokuti Bible rinoti, you must run away from the desires of your flesh, but you must resist the devil and he will flee. Kurakuti chinodzingwa is the devil to flee, but chaunotiza manje iwewe unombodzinga Satan, the desires of your flesh. So when you look at Absalom, Absalom is part of David, is the flesh of David, is the blood of David. That's why every battle in his bloodline, David cannot decide not to fight back, but to run away. Because I need a deeper revelation. But whatever is of my flesh, I'm told by the scriptures to run away. In running away, you are obeying scriptures. It doesn't mean you are weak. Uchaona kuti David paakatiza Absalom, Absalom akafa. In running away, inenge iri obedience, yes, scripture and revelation. Resist the devil and he will flee from you. But run away from the desires of your flesh. Zvinoda kutizwa ndo zvawiri nazvo. Zvinoda kudzingwa ndo zvinoda kuuya pauri. So King David ari murwendo rokutiza 2 Samuel chapter 16. Ndo panouya murume anonzi Ziba. A lot of people, they love the story of Mephibosheth kusvika palevel yekuti he moved from Lodibar to Jerusalem. But I want you to go deeper nenyaya Mephibosheth. He lost the position again. Chinzvimbo chaakawana chekugara mupalasi na King David akachiruza zvakare. Anga achiwaniswa nenyasha through a covenant yakaitwa pakati paDavid naJonathan vana wababa wake. By grace akauya akagara patafura yamambo akatanga kudya. But zvinhu zvaakawana nenyasha pane time yaakazviluza. I want to say this thing to you. It's possible a man to be saved but also lose a salvation ega. Kwete kuti anodzingwa salvation, but you can still lose it again. Don't relax. You must continue to fight. You must continue to pray. You must continue to fear the Lord. Why? Nobody covenant inogona kubrekwa newe wakaiwaniswa ne Mephibosheth chakamunza mupalasi ma King David. It's by grace. Hakusi kuronga kwake. Baba vake Jonathan vakaita sungano na King David. Ozorangarira wewe kwangu. King David vakutonga kwakutaura na Ziba. Ziba kwakunza Mephibosheth. But by chapter 16, 2 Samuel chapter 16, Mephibosheth, zvese zvaakakwaya by grace, was transferred to Ziba. Lord, kana wakumba unoiverenga 2 Samuel chapter 16. Inotyisa. Why? Murume anonzi Ziba yakazoita take over. Akatora zvese zvanga zvakasainwa mucovenant between Jonathan. Iye asiri wemba yeko. Covenant yaida vanhu vemba yeko. But wemba yeko kwauya ndokubva aspoila. Let me explain how he spoiled this chance. David achidzingwa, achimhanyiswa, achitiza mwana wake Absalom. Ziba ndiye anotera kwete Mephibosheth. Ziba ouya nemabhiza. Mabhiza akatakura chingwa newaini. David kwakubvunza, ko Ziba zvinhu izvi ndezvei? Zvikanzi mambo wangu, inini nyangwe muri kudzingwa, you remain my king. Chandinongodawo chete mukudzingwa kwenyu, eat the labor of my hands. Mukudzingwa kwenyu zivai kuti kune mwana wenyu anoramba akamira nemi muchidzingwa kudai so. Izvozvo zvikabata mwoyo waDavid ndokubva atochinja nyaya yacho. Zvikanzi ko Mephibosheth ari kupi? Kureva kuti zvaitwa naZiba zvaifanirwa kunge zvichiitwa naMephibosheth. Hallelujah.
unganezi lona paridza nyaya yekuti you must be grateful to God. Unofanira kuva nespirit yekutenda Mwari maringe zvaakakuitira. Reva kuti matendero anoita sometimes unoita nga wakakanganwa kwaakakutora nekwaakakubvisa, zvekuti mumwe munhu akauya nechinhu kuna Jehovha pane kuti Mwari vafare, Mwari vanoona aifanirwa kuchiita. David ari munzara, ari kudzingwa kubva muJerusarema, aifanirwa kuti akaona mabhiza auya nechingwa newaini oti waita hapo ndiani ndizipa, waita hapo. Bhaibheri inoti David aona zvauya anoita mubvunzo kuti Mephibosheth ari kuti haana interest nefood, ane interest nemunhu wecovenant ari kutadza kushanda necovenant yake. Tine varume vanotumira inonzi mupiro kuchechi kupa adzimai chepuru, endai munovasvitsa. God is not poor. He wants to see you worshiping. Yes, sir. David anga ane nzara achidzingwa kubva muJerusarema achikwira makomo. Pandaverenga pakati akasangana naZibha pamusoro pemakomo achitomhanya vaine nzara nevakomana vake. Zibha akati, mambo wangu, ndauya nechingwa. David haana kuti thank you. Instead of saying thank you, akati, where is Mephibosheth? Not the heart of the king. Haisi muhanga of things. Ari muhanga yemunhu relationship kuti he must at least appreciate munhu akambisa Lodipa. Although I'm being chased away, where is Mephibosheth? Yes, sir. Zibha ndokubva apindura achiti, zvanzi Mephibosheth asara akagara muJerusarema achiti ndofunga Mwari vaakudzorera kingdom iyi mumaoko angu nokuti aimbonge iri yemadzibaba angu. Wazvionera kuti mweya wekukanganwa kuti ivo baba vake Jonathan vakatoziva kuti kingdom iri kubva mumaoko aSauro ichienda kuna David, but Mephibosheth muzukuru ofungidzira kuti ayo baba vakaita mistake, kingdom iyi inofanirwa kudzoka kwatiri. David is not the right man. So Zibha auya nezvinhu ari pamusoro pegomo, mambo zvinovabata. Where is Mephibosheth? Zvikanzi wasara, zvikanzi from today chese chatakati Mephibosheth ndechake. There is an exchange. Zvinhu zvaMephibosheth haana kutorerwa one by one, akatorerwa zvese ka1 and akatorerwa asipo. Vanhu tu vachingotara David naZibha vachitaura vari kugomo, kwete kupalasi, kugomo, kuti zvese zvandakati ndezvaMephibosheth, kana tadzokera utore zvese. Yes, sir. Zvinoita here kuti zvinhu zvakawanikwa nenyasha munhu anogona kuzviluza by how you walk. Tine understanding yekuti kunamata haisi mabasa edu, but ibasa rakabatwa pamuchinjikwa. It's a deeper revelation, let me explain. Sure, haisi nyaya yemabasa edu, but sei Bhaibheri richizoti muchatongwa sezvamakabata kana basa racho rakabata. Sezvaakabata sei kana isiri nyaya yekubata kwake, kureva kuti kubata kwemunhu kune chekuita nerakabatwa racho pamuchinjikwa basi. Mephibosheth akauya by grace, nokuti nzvimbo yaaitogara iyo ndo yaaikodzera manje, ndo kwaaifanirwa kugara kuLodipa kana kutofirako, but by grace of a covenant aparidzirwa nemurume atumwa naKing David anonzi Zibha. Uri kuona here kuti Zibha ndiye akatumwa kuna Mephibosheth, but at least haasi wemhuri yekwaJonathan, but ane better revelation yekuramba achida David nyangwe akambokanganwikwa pakapromotwa munhu ari kure iye achitoshandiswa kutumwa. Let me explain this to you. Zibha musi waakatumwa kunze enda unosheredza munhu, ndoda kudya naye patafura, ndofunga iye mukana iwowo aiudawo. That's why wakanzwa kuexplaina kwake kuti ariko wemba yekwaSauro, but akaremara
kuti aida kuedzawo kuti pamwe angaonawo mukana ndokubva aushaya nokuti panguva iyi David waingoda chete munhu wemba yeikoko. But pane pazvakazosvika pekuti wemba yacho akadiwa haachada akamuda. David ari kubuda muJerusarema. Dai ndiri ini Mephibosheth ndoziva kuti akandiunza muno ndiDavid. Kana David akubuda muno, there is no need yekuti ndirambe ndiri muno musina David akandishedza. But mukomana akashaya revelation akasara akagara muJerusarema musina mambo. Let me tell you this. Zvinoitika izvozvo murwendo rwokunamata kuti vanhu vanogona kusara vari muJerusarema mambo akazodzwa naJehovha uye nepfungwa yaMwari isisimo. Jerusalema richirevei church. Vanhu vanogona kusara nebuilding Mwari wacho otama. Nokuti David was anointed. No choice ya Mwari to ruin Jerusalem. But pane paakadzingwa naAbsalom akatobuda. Kureva kuti pese panobuda the anointed men of God in a place, it's a sign that God is also moving out. Zvekuti Absalom anogona kusara ari mupalace, but the palace handiyo ichakupa anointing, and the spirit of God is attracted in the palace. He attracted the one in the palace. So kana the one in the palace are a wrong guy. There is no need to love the palace anymore. It's better to follow a king who is in a jungle than to be a man without anointing on the right seat. Yes, sir. Let me explain this. Mkomana anonzi Absalom asara ari muJerusarema. But Ziba ane revelation yekuziva kuti nyangwe murume uyo asara ari muJerusarema haisi choice yaMwari, zodzo raMwari racho haana. Saka zvinondibatsirei kugara muJerusarema. Zita rinoramba riri Jerusalema. Zita rinoramba riri Jerusalema. But zvinowanikwa muJerusarema uye nepfungwa yaMwari musisina. Ndakati panyika zvinhu zvatonzwisisa kuti chipatara kana chisina mushonga chinongovhara, nokuti hachisi worth kunzi chipatara pasina mushonga haparapwe munhu. But zvinongonetsa kana chechi isina Jesu haivhari, inongopareta zvakadaro. Bhawa risina doro zvidhakwa hazvipinde, nokuti havadi bhawa, vanoda doro riri mubhawa. But chechi isina mweya waMwari vanhu vari kupinda. Yes, sir. Ipapo ndo pakatozooma chidhakwa chinobvunza kuti urimo here, onzi hamuna, unotoona chakutoti mangwana. Kuda kuti munhu ari kufambira zvaanofanirwa kuwana imomo. Kana zvisimo haadi building yacho haidhake. Kuda kuti mutende akudawo meso emweya ekuona kuti naMwari arimo here muzvinhu zvatiri kuita izvi. Nokuti nyaya haisi yebuilding. Solomon akaramba ari muJerusarema akatotora the throne akatomhanyawo nemabhiza zvisina Mwari mukati, but iri Jerusalema yaJehovha. Kuda kuti izvozvo zvino nguva iyoyo inombokwana yekuti vanhu vanogona kusara vari pazvinhu zvaMwari, Mwari asisiri pazvinhu izvozvo. Yes, sir. But ndinofara nemurume anonzi Ziba akati, I would rather follow the king who is being chased away than to stand with Absalom, the wrong one. Ipapa achashanda kuna Ziba anonzi meso emweya, nokuti it's pointless kuti munhu atori on the throne akurana Absalom womusiya woenda kunopa iwe offering yako akadzingwa wacho ari musango kunenge kufidha gandanga. But nokuti munhu yani meso emweya yekuziva kuti no matter how many times the anointed men or the righteous will fall,
one thing I know, he will rise. But Absalom, because he's not anointed, but there are no dona kuna kumuka foot. Yes, sir. The righteous man can fall 7 times and rise again. But the one who is not righteous, once and for all. So, Ziba mahali mune deeper revelation nekuziva kuti David akazodzwa as the real king is the choice of God. Nyangwe Absalom might take over. I would rather sacrifice whatever I want to give to the men running away. When David was running away, that's when he was also giving away properties. You are not getting it. You are not getting. Let me repeat it. Time David yarikutiza kubva muJerusalem. The opportunity you know the same way. Nobody that time Barita ran away from Absalom. He is also giving away properties. Ask Ziba, my properties are kawanari na Mephibosheth. Baka sangana na King David mukomo. Wachitiza. Au ya neshindu kuna mambo. Mambo wakati zese zandakapa Mephibosheth. Zwako. Yet is the king who is running away, but is also giving away things. Amukana unonetsa kusiwa. Kuti ari kutiza ndiani zvinhu zvako. Ari kutaridzika sekunga hana chinhu. Oita Mwari wobva ati ndiye anacho. How are you going to give King David when he is running away? Kune trust ipi kuti anodzoka. Trust iri muna Ziba. Their anointing. He knows this man is anointed of Jehovah. Meso ako akafuroka kuna kuziva pane zodzi raMwari. Autambe napo. No matter zvinoitika. Bible rinoti, touch not my anointed. Zvichireva kuti vanotobatika. Uri kutorambidzwa kubata. Saka kune vamwe vari kubata. But iwe unokuti wakarava ende unoziva zvazvoreva. Haubati. Ukanzwa panhu panzi touch not, you can touch. Touch not kurambidzwa usabata. Kurati panotobatika. Vanhu vane zvavanotaura pamusoro pezodzo raJehovha. But iwewe semutenda anoziva kukosha nekuremekedza kuzodza kwaMwari, ndiwo wakanyorerwa kunzi touch not. Ava vari kubata kusaziva. Rega ndikudze. Mwana asati atsva nemoto. Ukamuti moto hausi right. Message yacho hainatso make sense. Nokuti mwana mudika asati atsva. Iwandika kuti moto wakaipa. You know for sure. Wakaipa. Why? Une experience. Mwana nekuti he lacks experience. Mwana muchechi. Ukamuti usaende pamoto. Mind yake haina kana one day raakanzwa nyaya yekupisa kwemoto nemunhu akatsva nekuona wakatsva. Sa ikoko kuleka experience kunomupa simba rekuexperimenta nezvinouraya. Saka kusvika musi waanobata moto otsva, hauna nidhi yekuzomuudza kuti wakaipa. Kwaari manje vhangeri racho raakubatika. Hariparidzwe iroro. Iri ndo raanokutendera usati warishumira. Kana mukakangana kuvarayira kuti mukicheni mune moto, havapinde. Why? Vakapfura neko. But sometimes it will be unfortunate. Kuti time yaanopfura neko, anobva atsva ruoko rwese. That's bad experience now. David, the time he was running away, was the right time. Yekuita give away properties. I want to tell you something. Kune zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari zvekuti vazodziwa wake time yavanoshungurudzwa nevanhu, all time yavane greater anointing to offer great things to people. Zvekutoti uchaona kuti time yainetseka strive kuti awane license, vashoma vakavhurwawo meso kuti vamire nayo.
ende madyiro ava ari kuita anosvota vanhu ivavo lagini. Ende iwewe manje waakuda kuenda manje kuna strive nekoko. Ndikatengerawo Mr. Strive koko ndozova kuti ndinoda kutengera koko. This time hazvichaita. Ende kana ukada kuziva kuti unogara kupi handifunga kuti ungakuziva. Mari yekuvatengera koko unayo kuti uvatsvage handifunga kuti ungawawana. But unomboziva kuti murume iyeyu aiwanikwa. Haleluya. Ende time yaaiwanikwa iwewe waiwanikwa. Uchanyatsoona kuti mukana wako wakapfuura nepauri. Strive haana kuberekwa pakatanga ekone. Kumashure kweso ane vanhu vachifamba vese. Paakati ndaakufamba nevision zvichinetsa. Vamwe vanhu vakamusiya, vamwe vakagona kumira naye. Nguva iyoyo ndo nguva yefevha yakanyanya. Nokuti nzwa munhu akaziva kuti ishamwari yakamira neni munhamo, kana abudirira chinoita kuti shamwari yagone kuiblesa inyaya yekuti anopota achirangarira vanhu vakambomira naye munguva yekushaya. Nekuti munguva yekushaya ndo munogadzirwa mazita ekurangarira. Saka uchiona zvinondiitira nyore kuti ndirambe ndichida adzimai vangu nokuti vakandida ndichiri kusemesa. Anouya mazuva ano hazvite kuti ndide. Ndaraiti so. Ndenge ndaane chokwadi chekuti haudini nokubuda zvandava. Nokuti pane nguva yekuti vanhu vaiti vakatarisa voti ndo chiichi ndo paaimira neni achiti dheti. Saka kana mumwe akazoya nhasi akati hani it's too late. Uchi usati wagadzirwa kune nyuchi dzaifambira nyaya. Mukana wako kana wavhurwa meso emweya. David, that 2 Samuel chapter 16, he was running away from Absalom. But during that period, he was in a level of giving away properties. Why? He knew that Absalom is a temporary issue. He is going to die very soon. And I'll be on the throne back. But he couldn't come and atadza kushandisa mukana anonzi Mephibosheth. Munguva yekudzingwa kwangu yekumhanyiswa iye asara akagara. But pana agona kunditevera. Unoziva kuti David aifanirwa kufarira chikafu kudarika kubvunza kuti Mephibosheth ari kudya. But Ziba auya nezvekudya. Pane kuti David ati thank you regati idye. Anoti zvekudya ndazviona. I've got a question. Where is Mephibosheth? Ko mambo Mephibosheth munomudi munguva yekutambudzwa kudai. Zvokuburitsira pachena kuti kune zvaunenge wakaitirwa naMwari, zvekuti Mwari vanenge vachitarisira kuti munguva yekuoma kwezvinhu kana yekuti zvinhu hazvi kufamba mushe, ndiwe chete ungangotariswa kuti ndiwe ungatova paforefront yekuramba uchirumbidza Mwari. Nokuti kwaakakubvisa kure zvaakakuitira zvizhinji, but kwakutooneka vane mari kudhara ndo vachiri kunamata. Iwewe Mwari vakabva newe kure. Yesu. Aya, ukaona mambo akubvunza kuti Mephibosheth ari kupi, haasisina interest nechikafu chauya, ane interest netype yaunza, kuti type yaifanirwa kuunza haisii. Tine vanhu vanofanirwa kuappreciate Mwari zvakapetwa zvakanyanya. Why? Nokuti kune zvimwe zvavakaita wega unotoziva kuti uyu dai asiri Mwari hapana kwandaisvika. Dai asiri Jehovha iwana handaiwana. Dai asiri Jesu uyu upenyu handaihurarama. Uchitoziva nekwawakabva iwewe, hakuna mamwe, hakuna meti dzamaironga, hakuna hama yakakurongera, nokuti nehama dzacho hauna. Kana kuri kupasa hauna, but une makey office.
kurati pamuromo pako panomugara pachiappreciate Mwari nekurangarira. But mukana wazipa wekuti atransfer property ya Mephibosheth iye mulife make, mukana wakauya through revelation. Munhu ari kuluza zvinhu zvakauya by grace, but munhu ari kuzvitora back, ari kuzvitora by revelation. Let me tell you this. Ziba anorongedza pamabhiza ake, iye haasi kudzingwa, ari kudzingwa ndiDavid, but anojoina munhu ari kudzingwa iye asina kudzingwa. Kwakuteera umambo David iwapo, kwakunosangana nawo pagomo, zvikanzi mambo ndiri muranda wenyu Ziba, mabhiza ndiwo aya moshandisawo nevakomana, waini ndiyo iwono, chingwa ndicho chimozodya murwendo rwamuri kufamba. David zvinomubata kuti ways Mephibosheth, kwere kuti ways anaga bread or anaga wise. The heart of the king haisi on things because he owns things, because he's a king. Hallelujah. Pane munhu anofanira kunge aunza zvinhu asati auya. Yes, sir. Pane vanhu vanofanira kunge vachiappreciate Mwari zvakanyanya, vasiri kuappreciate Mwari nekuda kwekuti ivo ndo vari kukanganwa. So the time he was running away, that was the time he was giving out properties. By revelation, even in hard times, you can create an opportunity to make life better. Yes, sir. Time you go to King David from Jerusalem. No time yakazikanwa na Ziba kuti yandaidawo iye life yakwa Mephibosheth ndogona kuiwana, ndikangosupporta King David nokuti on this time haana support yainayo. Unoziva kuti munhu wese akabudirira ane nguva yaishaya vanhu vaimira nayo. Wozoverenga nhororo nemunhu wese akasimuka anokudzawo nguva yaaimbosungwa kana kuvengwa kana kudzingwa, vachishayikwa vanomira naye. Kureva kuti muperiod iyoyo ndo maitsvakwa type yevanhu vane meso akavhurika, vanogona kuona kuti apa paita opportunity. This man zvinhu zvaari kupfurana nazvo, it's a passing phase. He carries the anointing. He is going to rule anyway. Zvinonaka chete zvinoita. Let me stand with this man. Amen. But sometimes out of common sense munhu anoti akaona chinhu chisiri kufamba ungofungira kuti zvinoguma zvakadaro. Right? Zviripo zvinoguma zvakadaro. But zvaJehovha, although your beginning was small, zvingangova nemavambo madiki, but nokuti God is involved, magumo acho makuru. Zvinhu zvina Mwari mukati, kana ukazviona sekunge zviri kudonha. Unoziva here kuti Jesu apedza kushumira pa3 years akaparidza, when he started ministry at 30, ndobva aenda pamuchinjikwa. Ari pamuchinjikwa waita sekunge atourayiwa zvapera, gamba ndoba ari kutopedzisa nyaya yacho yakafambika. Kune vanhu vakatomubata vakaisa pamuchinjikwa, gamba iyoyi yamutobvunza kuti uri kumupedzisa, iye ndiye ari kutopedzisa. That's why wakazonzwa iye vapedza kuroverera ava kuti zvapera, apa aipedza nyaya ndeupa. Avari kuti tapedza naye aparidze futi, iyewo futi ari kuwirirana nawo kuti shuwa zvapera. Roti ndopa vaifanirwa kuvhunduka kuti tisu tapedza kana kuti iye. Pese pane pfungwa yaMwari, nyangwe zvikaita kunge hazvichaita, as long uchiziva kuti zvina Mwari izvi, mira nezvinhu izvozvo. Amen. Yes, sir. So Jesu ari pamuchinjikwa anobva ati zvapera, nokuti vaiva close vaingoti anomuka kungotaurawo kuti isu tatomupedzisa, chii zvaari kuti zvapera. Why? He knew kuti mission yandinayo ndeyaJehovha, saka pese pandinoita sekunge hazvichaita ndaparadzwa zvapera, God will make it. Pane time unoziva here kuti zvakatotora Isaac kukopareta nababa wake.
pagomo kuti agone kusungwa aiswe pamusoro peauta. It was not an easy task. Dai Isaac anga akaoma musoro. Nokuti baba vapaidzira mwana shoko rekuti Mwari vanotipa gwai. Mwana abvunza kuti baba chibayiro chiripi? Baba vake ndokubva kuti Mwari vachatipa gwai. Saka tinopa mukomana kusungwa kuzoti mudhara wangu haaparidze zvekunyepa. Kana ari mudhara wokudai unotanda. Baba ridzeniwa yayi. Look at it. Isaac was almost 40 years. Abraham around 100. It's impossible for such an old man kutabate jaya apombe netambo akatsike pauta. Hazvisi nyore. Yes sir. But unotonzwa kuti mukomana akagadzirwa baba akabata banga. He was cooperating through a revelation. Nokuti naiye mukutenda kwacho kwakwamo. Usokafamba nevana vanotenda unovasunga vachizoti havasi kusungwa. Ukafamba nevane vision vaakuzivawo kutaura kwaMwari. Saka uchiona munhu akakura pazvinhu zvaMwari kana akaziva kuti zvinhu zvina Mwari, kana mukatuka mukuru wake kana mukatuka chechi yawo, he is not bothered. Because he is nyaya mukombi kana newspaper. He prays to the real God. Mwari chaiye ndokubva amuudza kuti ndo chechi yako, uyu ndiye leader wako. Munhu ane personal revelation haamuvwe nenyaya dzemukombi. Wanza newspaper rati munhu asi munhu waMwari. Hazvitsvagwe kumanewspaper zvevanhu vaMwari. Hazvitsvagwe mukombi. You must seek God himself. Hallelujah. Yes sir. During the time he had to run away from Absalom, that was the time he was giving out properties. Uchaona kuti izvozvo zvikaitika kuti pane munhu waMwari ari kumukirwa ari kurwiswa. Kune zvikwata zvinodamburana wamuwendo wamuwendo. Ipapo havasi pekuteera chikwata, ndepekuzvitsaura woenda pasaiti wobvunza Mwari kuti nyangwe vamwe vasara mukati mumwabuda imimi muri kupi? Ina handidi vanhu ndoda kwamuri. Unosara nevanhu vane mabhenji avo nechechi yavo vasisina Mwari wacho. Nokuti David was anointed by God. Absalom is the desires of the flesh. But there was a period Absalom paakaita take over. Ziba ndokubva aziva kuti inini handimbofanira kadyirwa zvinhu namambo ari kutonga panguva ino, nokuti haana zodzo, ndoteera ari kusango. Yes sir. It takes revelation to know that. Zvinotora chizaruko kuti uzvizive. That's why Isaac akagona kucooperate nababa wake Abraham. Ukaona jaya re40 richinzi rakatorwa rikagadzikwa paautwa nababa ve100 kuwirirana. Dai yaiva nyaya yepower, mudhara ndiye aigadzikwa ipapo. Iri nyaya yekuti vanyatsobatana paende mumwe. Aienda ari Abraham. But nokuti baba vagona kuparidza vhangeri rakanaka kumwana, a deeper revelation. Unoziva kuti vachitokwira gomo, Abraham anga asina kubvira audzwa naMwari kuti mutore gwai. But ndo maparidziro akaita. Ende ndo chokwadi vakaritora. Abraham haana kunzi naMwari uya kugomo ndikupe gwai. Saka ukamunzwa achiparidzira mwana wake Isaac kuti God will provide the lamb, haana kunge azviudzwa. But ndo zvaanoziva pashoko raaudzwa kunzi uya nemwana. Mwari vakataura once, kana wakura you can hear double. Ask Jeremiah. God spoke once and I heard double. Mwari vachiti uya nemwana, uchinzwa Mwari vachiti uya utore. Zvokuti kana waakuparidza unoparidza zvazvoreva kudarika zvataurwa. Zvokuti mwana mudiki akabvunza hauti uya upe, unoti uya ukomborerwa. Apa ichaita mwana.
Bhaibheri rikasava part of your life, wako upenyu hauchinji. Mwari havana kutaura naAbhurahamu kuti uya ndikupei gwai, never. Iyo Mwari ndo akatoti uya nemwana wako ipo. But vachikwira gomo, eya, ndinofara mukomana akaziva nguva yekubvunza. Rega kubvunza munhu ari palevel diki, bvunza munhu akuchinja malevels mukufamba naMwari. Anopota achinzwawo kwaari kuenda kumusoro. Nokuti pavaifamba on the ground, Abraham akatoparidzira varume 3 vakamuperekedza kuti inini mwana wangu tiri kumboenda pamusoro apa. Ivavo 3 havana kuparidzirwa zvegwai. Kune vanhu vekuti havaudzwe zveblessing, but vachifamba rwendo rwacho. 3 days journey, vakatakura shinga rehuni kuno kune banga, vachifamba nebhiza ravo pasaidi, varume 3 vachiperekedza Abraham. Munoziva here kuti varume 3 vakaperekedza Abraham vakasiyiwa muzasi megomo, and vanobvira vaudzwa kuti kunotora something. Kureva kuti unogona kufamba rwendo ruri kuita kuti vamwe vatore zvinhu iwe usingatori. Nokuti une level yaunogumira, unoramba uchifamba on ground level. Pavanochinja level yekuenda pamusoro, munowanzosarira pazasi. Vanonzi ngatitsanyei, vaunoti hasi tichiri vafana. Ngatinamatei, zvinonetsa. Paunosarira iwewe hapaite. Unenge wafamba wena, kusiya doro, kusiya mbanje, kusiya chi, ozongoramba fasting. Toda kuti umbochinja level, umbonzwa uzvikwamana. Varume vakatofamba rwendo rwakareba, but hapana chavo kuperekedzana chete. Andaramba kuita mutenda anoperekedza vamwe vachikomborerwa isinongogumira muzasi mechechi. Todzoka tichingonzwa matestimony evamwe. This year I'm going to testify. So baba nemwana vakadecide kukwidza pamusoro pegomo. Shasha dzikanzi imimi chisarai pano, muri type inoperekedza kwete inosvika. Uri kuona pavakaipotsera kuti vanoperekedza kati havasvike. Kunamata kwako ngakurege kugumira panzira. Kuti unongofarira kuimba chete, unofarira nguva yekunamatirwa chete. Ndoda kuti uparticipate in every area, nokuti hauzive the area ine munana wako. Vafamba 3 days journey, varume vakukwira pamusoro pegomo, pachaprovidwa naMwari. Muprovision havako, vari kumovement chete. Igenga rekufamba, ministry yekufamba. Inogona kuwanika iyo kuti inenge iri ministry inofamba chaizvo pakutamba. But pakupora kwevanhu nekuchinja kweupenyu hwevanhu, but vanhu vanofamba. Pane panoda kuitwa. Noti chazvakanakira, kana utori wagona kufamba kubva kumba, kuna Abraham wacho, ko kunotadzirei kukwira pamusoro pegomo? Nyika wakasiya, zvekunyika wakasiya, chaucharamba kuita zvekwamwari kwawakauya chii? Nokuti nzwa, zvinonzi naMwari ita, hazvireve kuti iye kuda kunyanyoitirwa. Zvinoreva kuti iye ndiye ari kuda kunyanyoitira vanhu. But ndo matauriro ake nekuti nzwa, Jesu anouya patsime, oti kumukadzi weSamaria, ndipo mvura. Yeti iye ndiye atanga kusvika. Otanga kusvika patsime ogara, okumbira anonoka. Iye kana kumbonyumwa kuti achiri kuda mvura here muviri. Osvika ogara, okumbira uya. Uyu kwakutsika, Jesu kwakutoti, only if you knew. Dai waiziva ari kukukumbira, iwewe manje, ndiwe waikumbira kuno. But nokuti wewe wauziva ari kukukumbira, saka iye atanga. Nokuti nzwa, ane mvura menyu haasi mukadzi uyu ndiJesu. Nokuti chinoponesa munhu imvura menyu ida kupihwa mukadzi uyu naJesu, inochinja upenyu.
nokuti upenyu hwairarama hwaileka Holy Spirit inova mvura mhenyu, hwaileka simba raMwari but ari wechitendero. Saka waiona aitaura zvechitendero yedu nepakomo baba vedu Jacob, but life yaairarama saka Jesu kwakuuya nemvura mhenyu, but kwakuziva kuti inini ndine mhenyu. Uya hapana paanozombondikumbira mvura yacho nokuti akarutonanga kunochera yavo direct. Asi desperate for the living waters, ari desperate patsime raJacob. Saka wakaona Jesu paakanogara patsime anga atoo matsime mairi, rekudenga nerepanyika. Munhu ndougada kusukurudza rekudenga kuti akuchere zvavo zvaakajaira. Tatinwe zvekudenga tonwa zvedu. Jesu ndobvati nhai mudzimai aonere kuti pano paita matsime mairi remvura chaiyo mhenyu neyamakajaira. Seiwe nokuti zvakatoonekwa level yake yekunamata, hapana paachakumbira mvura mhenyu kutomugona kutanga tatomukumbira yake yemangamanga yaanopota achimwa. You cannot buy a blessing. So why do you give to get a blessing? It's a revelation yekuti Mwari vanotoziva kuti wewe haungakwanise kuti Mwari ndikomborerei, but ukapa ndo language inonzwika kuti ari kutsvaka kukomborerwa. That's why Jesu paari kukumbira mukadzi yake haisi nyota, nokuti atobuda pachena kuti yandinayo iri nani. Mvura yandinayo ndikakupa haunzwi nyota zvakare. Saka uchaona kuti mukadzi paanosiya chirongo omhanya kuguta. Jesu haatore chirongo chake ochera mvura onwa. He was not thirsty. He was thirsty to satisfy the one who was too thirsty. Yes, sir. Even pakrosi saka kuti munhu waachitaura kuti ndani nyota. How can a dying man ask for water? Yes, sir. Jesu anoti I'm thirsty pamuchinjikwa. Unoidi mvura uri kutozvifirawo zvako. Unoda kunwa kuti uende. Vanhu kwakutomhanya nemvura. Why? Nokuti language yemuchinjikwa inenge yakafanana nelanguage iri natural kana uri munhu ari natural. But zvaaireva pari kuti I'm thirsty, ari kuti pano pandini ndine nyota yekuponesa vanhu, but pane mumwe atori pasaidi pangu izvezvi aripodza. Nokuti mbavha dziri 2 ndo yakapinda 1 haina. Jesu ndobati manje akomana, hei ndo shungu dzangu kuti munhu wese apone, but tsano vari pasaidi havasi kupona. Aini ndine nyota. Nyota yake haisiye mvura, is a dying man. How can a man need the living waters apota achiparidza kuti I'm thirsty? Anozoti I'm thirsty sei? Iye akaudza mukadzi weSamaria kuti ndinayo mhenyu. Ko mhenyu yaenda kupi kana waakuchemera iyi? Kuda kuti ari kuburitsa pachena kuti nyota yandiri nayo ndiri pano pamuchinjikwa ndeyekuti hanina anenge atenda apone, but patenda 1 so far. But nyaya yacho ine munhu wese. I'm too thirsty for a man to be saved, but the man is failing to see. Uri kuona here kuti Jesu time yaaifa ndo time yaakapa munhu chinhu chinokosha denga. Wede time yaifamba. Let me repeat. Time yaifamba chinamatira achimutsana Lazaro kumuka kuti urarame wozonotongwa kuti upinde. But time yanga akufa. Yes, sir. Hallelujah. Saka wakaona tsotsi rakaziva kuti apa ndope kutotaura naye achitofa so idenga stress. Anga tiri kufamba paya kana ngokusisa kuba. Apa anokusisa kuba upapinda denga. A dying Jesus offering kingdom. Jesu ari kutofa ndiye anoudza munhu kuti uri kupinda. Kurati kune vanhu vanogona kuona
kuti nyangwe shasha iri kufa ndo paine mukana yekuririsa zvikuru. David was running away from Jerusalem, yet that time was giving away great properties. Jesus was going back to heaven, yet in his process of dying he was giving out kingdom. Zvekutoti aiparidza akapedzera angoti kune mumwe ari pasaiti toda kuti uende ikoko kune zvandaiparidza zvezvo. What an opportunity. Vamwe vakasarudzwa vachibata hove kuti vave vadzidzi, mumwe wacho Judhasi ndokubva afoira. But Jesu kana akufa haufoiri. Akatoti uri kuenda watoenda. Ipo pasina mibvunzo yekunzi musati maba maipinda izvi haisi nyaya yechechi. Nhau yedenga ndeyekutenda maari kudarika kuti munopinda kwani. Opportunity akawanikwa the great. Let me show you. Mukadzi anonzi Esther pane paakawana great opportunity mumarriage yake naking wakamuroora vari kuexile. Time yaitambudzwa murume anonzi Mordecai nemurume anonzi Hamani. Mambo ndobva vaisaye degree. Esther chapter 4 kuti handidi kuona munhu for 3 months in my sight, even my wife handidi kumuona. And that period was not a good time for Israelites. Why? Hamani ndopa aipenga nekudhinda mapepa achiti toda kuuraya mujudha wese. Uku mambo hata handidi kuona munhu mberi kwangu. Kuti Hamani nokuti ndi deputy wamambo zvaari kuita zvinogona kubudirira nokuti mambo hadi kuona munhu ane chichemo kumberi. Saka uyo ari kufamba achitoda kuuraya majudha ese. Mordecai kwakuenda pagedhi kwakutanga kuchema. But Esther ndokubva aziva kuti ukaona murume wangu wandakapiwa naMwari asisandide inguva yaada kundipa zvikuru zvasati andida. Ukanoverenga Esther chapter 4 Bible note, Esther akauya pamberi pamambo akamira after fasting 3 days. Akamira mambo vakamunzwira nyasha. She found favor in the eyes of the king. Mambo vakamuti, Queen Esther, what do you want? Even half of my kingdom. Ukaona mambo akuti ndokupa kingdom. Apanga akambopiwa bedroom chete nguva yese. Apanga ada kupiwa land. But the time yake is not the right time. Amen. 3 months handidi kuona munhu, yeti munguva iyoyo ndobva ari kupa property. Saka mamiriro ezvinhu haisi nyaya. Mamiriro ako iwewe ndonyaya, uye maonero ako mumamiriro acho ndonyaya. Saka ndigara ndipamuenzaniso kuti ndakaenda kukaripa tigrade 7 tikanoona kunonzi kucrocodile farm kunochengetwa makarwe. Tikabvunza kuti anochengeterwei, zvakawandisa zvaanoshandiswa. Muridzi wacho zikanzi anogara achiuya pano nendege ane mari isingaiti dzemakarwe iwayaya. But makarwe atineno. Tinokutendai nekuteerera vhangeri mazvita ini Mwari vakukomborerei vakuitirei nyasha mazvita